for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. John Matash. Dini John. Chapupura chokwadi. Chokwadi bits. Pamberi pedare. Mwari basiri. We have food. We have Ini ashport. Chapupura chokwadi. Chokwadi bits. Pamberi pedare. Mwari basiri. Ashbot. No, John. Mwendambe. John. Mwendambe. Ashbot arikuda kuzivawo muridzi wemwana wava nemakore naye wakarodza kuti ndiwani. Wainzwa here nyaya? Ungu Mwendambe. nyaya yakaendwa kwa 9 September. Yakatumwa kwa mapani. 5. Kwa 5. Ngari case number 0019 pakati pa John na Ashbot. Record request marumu akabvuma kuti mwana ainge akachengetwa na John pavari wake pamberi pedare ndokunzi abhadhare mari inoita 1500 US ichibata zvose zvakatengwa zvine chekuita nemwana uyu. Yakatanga iri $4,320 yaidiwa naJohn wenyu munyori reinzendo click of court wamapani. Great. Ashbot. Toda kuti mutsanangure nyaya yekuzizere zvasina kugutsikana nazvo kudare rakapfuura zvauda kuti zvigadziriswe mudare rino uyezve nezvauri kunyanyoda chaizvo pamwana wako. Pamusoro wemwendambe. Taurisa Sterek. Pamusoro wemwendambe. Ini ndine nyaya ndauya ndina apari yekuti ndaive nekuda kuziva kuti zvoti pa24 years dzese dzakagara mwana wangu vakazozviziva sei kuti mwana wangu nguva yese kumashure vanga vasina kubvunzira vataura nezvemwana kuti vazoona kwandiri kuti mwana wandi wako. Inini ndakamhangara nyaya yangu kwa mapani. Ashbot aenda kwa atezva wangu ati ndoda mwana wangu. Mwana wacho ndinaye pano. Ane 24 years. Ashbot akaenda kwa atezva. Tsapo.
Archibald akaenda kwatezvara ndobva ati anoda mwana ndiri wake. baba. Archibald, Umwana. Archibald, wakaenda kwatezvara ukati wakuda mwana wako. Mushure mekunge vatuma vanhu vapa vari kuuya kumba kwangu vachiti kune mwana wako, ndo pandakazoti handingadzokere kwavari sezvo ndaziva kuti kune mwana wangu, munhu wandinenge ndichinzi ndakaita mwana naye anobva kwaTsavo, ndokudzokera kwana Atezvara. Ndanga ndakatotarisira kuti zvandakanzi ndine mwana ari kwavapa vari, kana mwana wangu auya ndinokwanisa kuzoziva kuti tochiitangira papi. Atanga asvika mumusha Atezvara ndokudzosera nyaya kuna vapa vari. Pavari ndiwe wakati kune mwana wako kuno. Ndina munhu wandakatsanangurira. Chii chakaitika? Iye ngaandudze kuti ndine munhu wandakatuma. Inini ndakati ndine mwana wako Archibald. Asi inini Atezvara vangu ndo vakandifonera vachiti kune murume anenzi Archibald auya achitaura kuti ndoda mwana wangu. Zvichireva kuti nyaya yakatangira kuna Atezvara kwete kwauri. Kwete kwandiri. Archibald, nyaya yakatangira varipo. Atezvara. Aiwa, ngaba uyi. Nyaya Atezvara. Mukadzi wacho ngawe. Mwana wacho mukadzi mukadzi mwana amai vemwana. Amai vemwana wacho. Atezvara. Munenzani? WhatsApp. Aiwa, taura zita. Mugari Tsapo. Yes. Pamai munenzani? Defini Tsapo. Mugari. Ungati tsananguriro here pamusoro penyaya iri kutaurwa naArchibald? Pamusoro imwenda mberi. Ndakaona Archibald atuma dombo rake uye anonzi Matavira aripo panapa. Achiuya achitaura achiti mwana ana pavari ndewake, saka arikuda mwana wake. Alright. Kwete pavari kuti akataura izvozvo. Aiwa, Archibald. Turikubabata pese. Saka Archibald, ichokwadi chokuti mwana napavari akanga ari wako, iwe waizviziva kubvira pakutanga? Waizviziva zvako? Waizviziva? Kana maguru vari Unoda kuziva sei wati iwe unoda kuziva kuti ndowani iwe uchiziziva? inyaya yekuti takaita kakutadza kunzwanana mwenda mberi, pakuti inini mukadzi ndakaenda kuChegutu, ndaita 2 weeks ndisipo, ndaenda kuChegutu. Mukadzi ndokuwana atizira pavari, ndokubva ndaenda kumukoma wemukadzi, ndokubva ndabvunza mukoma wemukadzi ndikati ko mukadzi zvaakanyora tsamba achiti ane nhumbu yangu, ko zvandaona akugara paseri pemba yenyu, ko nhumbu yangu inoita sei? Mukoma wemukadzi ndobva ati chiendai kwaJokwani, pamunodzoka ndo ndichikuudzai kuti ati chii. Ndokubva ndadzoka zvikanzi naamai guru mukoma wemukadzi. Mukadzi ati nhumbu yanzi haina basa, tinochengeta. Semwana anga achiri mwana mudiki, ndokubva ndangoti pamwe ndanchinyeperwa kuti munhu ane nhumbu, ndokubva ndanyarara. Amai guru ava ndo vakazouya futi neshoko rekuti kune mwana wenyu vaine muramu wavo nemumwe mukoma futi waadzika panapa. Ndokubva ndazoona kuti ndaita 2 years kubva 2022 ndakanyarara, ndikati pamwe mwana uyu angauye ndozoziva kuti ndotangira papi. Ndopandakati 2024 chiregai ndinobvunza kwaAtezvara ndingadzokere kwavapa vari, ndoita kunge ndiri kuvazvidza. Alright, Archibald, nyaya yako panapa iri kuti uri kuda kuziva muridzi wemwana. Uri kuziva here kuti mwana ndewako? Hongu ndiri kuzviziva. Kuda kuziva sei kuti mwana ndewako? Ndakaida kuti ivo vanyatsonditsanangurira kuti vakazozviziva sei kuti mwana uyu ndewangu. Vapa vari pavakazotuma vanhu. Amai,
Mwana ndewani? Ndewa? Wachibodi. Mwana ndewako wachibodi. Saka nyaya yako yotaura panapa yapindurwa. Mwana ndewako. Siyos. Anditi? Saka ndichindiudza iwewe kuti chauri kupikisana ne kutongo kwawakaita mudare rapfuura chii? nyaya ndandinayo ndekuti kubva pekutanga iri nhumbu ndaimbobvunza, ndakazviendera ndega, handina kutuma munhu kuna amai guru mukoma wemukadzi vanove varipo panapa varapa. Ndikati ko nhumbu yangu, zvikanzi zvanzi nhumbu haina basa, tinochengeta. Taitomboita kakutombobvunzana nenhau yemwana, but ndaivigirwa, mwana aivigwa kuti asasvike kuno kwandiri. Saka kuti vazoziva kuti mwana uyu ndewangu, pane zvanga zvaitika zvavasiri kuda kubuda pachena, nekuti mwana uyu amukadzi mukuru, ane vana vake vaviri. Mwana wako saka iwewe tira kuisa pauri pikisa nemutongo wakaitwa nedare kwamapani. Ndakanyanyochema kubva pekutanga pachiredzwa apa, kuti chiredzwa ichi chandikurira handichikwanise. Mombe 4-5 dzakandiwandira handidzikwanise pachiredzwa, sekuti ndiri munhu aitomboda mwana wake, ndichinyimwa mwana wake zvangu. Mati ndavapa vari ndo varuda chiredzwa kuti vakakurera mwana wako hongu. Okay, mamabvumira nawe? Ndakange ndisina kubvuma, kana ivo vanotondipupurira kuti ndakange ndaramba, kuti chiredzwa ichi chandikurira handichikwanise. Kubvuma kuti vakuchengetere? Hongu, ndakabvuma kuti vakandichengetera. From the beginning Ashbot, tira mnaitawa. Kuti vakuchengetere mwana ndiwo wakabvuma kuti vakuchengetera handiti? Handina kunge ndabvuma, asi vakaviga mwana kuti asazive baba vake. Wataura iwewe kuti ivo ana mai guru vakatizo mwana tinochengeta. Hongu, ndo zvakataura. Saka wakabvumira nazvo ka? Handina kunge ndakangofungidzwa sekuti ndanchiri mudiki. Ndakafungidzira kuti zvoni pamwe ndainyeperwa kuti ndine nhumbu. Wakazvibvumira kuti munhu ngaachengete zvake handiti? Wakazvibvuma kuti ngaachengete zvake? Kubvuma ndakanga ndisina kubvuma mwenda mberi. Ndakanga ndisina kubvuma mwenda mberi, asi ndaitya kuti handaikwanisa kusvika pamba pane mukadzi wemunhu ndichimubvunza kuti ko nhumbu yangu zvawagara nayo apa tinoita sei. Ndaikwanisa kutaura naamai guru, ndo vanogona kunditsanangurirawo pamwe. Waitaura navo kabva ubvira uchitaura navo ka vachikupindura ka uchiva pamashoko ako handiti? Ndiwo wakabvunza kuti ko nhumbu yangu amai guru handiti? Ndanga ari pakati penyu nemudzimai uyu handiti? Iwe ukazosarangurwa namai guru tinochengeta. Zvakanzi nhumbu haina basa, tinochengeta. Ukabvuma ka? Ndakangofungidzira kuti pamwe kutanga. Wakaramba here? Kuramba handina kuramba kuti aichengetwe nemumwe munhu, asi zvaiitika ndezvekuti semunhu anga achiri mwana mudiki, ndakafungidzira kuti pamwe ndiri kunyeperwa kuti ndine nhumbu. Ndobva ndangofungidzira kuti zvonichi ndezvekutamba zvakatopera, ndobva ndangonyararawo kubva ipapo. Handina zvimwe zvandakazoita sei. Ndobva ndazotambira mashoko avakauya nawo 2022 musi wa3 October, ndo wandakazokwanisa kutambira. Mashoko ekuti kudii? Vazodzoka vachiti zvoni tatumwa napavari, zvanzi kumba kwedu uku kune mwana wenyu. Sekuti mwana uyu kubva achisunungukwa akatomboitwa premature, sekuti mwana akaberekwa mazuva avo vakawirirana nemudzimai asati akwana, akatozobviswa magumbezi nehanzvadzi apavari vachiti zvoni hakuna premature rakadai, muchauraya mwana nekutsva muchiti mwana kwese kuti abvuma pavari arikubvuma kuti mwana hasi wake, mwana ndewako iwe handiti? Izvozvo uri kuramba here? Mwana hasi wako, amai vati mwana ndewako, kwachanyina wako vati mwana ndewako. Saka problem yako iri papa pachiredzwa apa mwenda mberi chakandikurira kubvira achiberekwa. Nyaya yaitika ndeyekuti handaikwanisa kuwana mukana kutosangana nemwana wacho, kana kuti azive kuti baba wakamupa something here kuti une mwana. Kubva patakazozivana ndezvakawanda zvandotomuitira.
Andina. Ongo. Nyaya iri kuitika ndeyekuti pane mukwasha akazobvisa mari kumwana wangu. Ndo pakazobva nawe iyi vanetsana naadzimai vavo. Iwe wakabvisa mari. Inini handina chandakabvisa. Handina. Sekuti ndanga ndaziviswa. Asi yakauya yakabviswa nomukwasha 200 ndio wakanga wakuda. Handambonge ndaida. Ndo yakaita kuti pazobuda nyaya yekuti mwana uyu ndiye wangu. Vanetsana na nyaya yakabuda achangoberekwa. Nyaya ayo ndikutaura kuti izonyatsobuda mumba mavo chaivo but vaimboiziva vachiiviga. Ndo musi yakazobuda. Nyaya yakabuda paakabvuma mai guru pakati Dzichengeta. ndipo paakabvuma uyu ndokuchengetera mwana wake. Achengetera mwana wake. Nhasi akuchazhwa kunzi onai takarera takapedza chikoro indaona kuroora futi. Ongo. Saka zvinhu izvozvo zvaitwa included ndizvo zvinobereka. Pindurai. Pamusoro imwe imari iri kutaurwa ndeya vapavari yekuchengeta mwana. Asati auya akangasiya akavimbisa kuti ndiri kuuya manje manje asi asati auya. Mwana makarodzero Uyu wacho pamusoro imwe mwana akatiza murume. Inini mukwasha ndobva mari nenditsvagirai ku $100 nembonana ndobva ndatambira chiziva kuti mwana ndewangu. Mushure mokuti ndatambira mari Archibald ndipo akafika kuna Atezwa rangu akati ndoda mwana wangu naAtezwa. Atezwa ndobva wandifonera sokuti Atezwa raiziva kuti ndini mukwasha akabvisa pfuma mukati memuchowani wabo. Funga ndo mashoko angu yaenda mberi. Archibald ka urufundura nyaya dzako zvakanaka sisi. Utazofundura Kuenda mberi. Amai guru varipo vakatumwa kwekutanga kuti ndizoendawo kwana Atezva. Handizivi kuti vangapiwawo mukana kuti vataure. Wakatumwa nani? Navapavari. Kuti endai munotaura kwamaruma kuti kune mwana wavo watiri kugara naye kuno. wazviziva ka musikana akunzwa kuti anopamira nditi mai guru ndobva aenda kumurume ndobva mai guru vazouya kwauri. Ndakatoenda kwavari ndini uchinodii ndichivabvunza kuti ko musikana wangu zvaiti ane nhumbu yangu ndiri kunzwa kuti ane 4 days akugara pamba paseri penyu. Chii chakaitika zvanzi vakanyengetedzana vakataurirana. Mwana vakati vanochengeta. Ndobva ndabvunza ndikati vati mai guru vangu vasati vatozviziva vaiziva kuti haasi kuenda kuchikoro but zvaitovanetsa. Ndobva vabvunza kuti zvo ndikabvunza ndikati ko zvaiti ane nhumbu yangu ko panhumbu yangu achaita sei. Zvanzi dzinonetsa kuti chi ndidzitaure uri panapi iwe chitanga watobva pano paunodzoka ndo anchikudza chi kuti mudzimai wacho naati kudii. Ndobva ndabva kwaJokwani ndobva zvanzi nhumbu haina basa ndinochengeta pamwe anogona anga asina anga achita se achikunyepera. Ndobva ndatongosiyawo zvakaita se zvakadaro kusvikira 2022 kubva muna 2000 kusvika 2022 vazotuma munhu. Vakatuma munhu ndiani? Ndavapa mai guru varipo vanogona kutsanangura kuti vakatumwa nani. Pindura iwe uri mudare iwe. Vakatuma munhu ndiani kwauri iwe? Uye vaidei? Vaida chiredzwa vachiti kune mwana wangu. Ndikati akatumwa ndiani kwauri iwe? Mai George, mai guru mukoma wemukadzi. Vakatumwa kwauri kunzi tuda chiredza pavarada chiredza. Kune mwana asi kuti mwana uyu atange kusvika kumusha. Ndikati inini handigone kubvisa chiredzwa. Kusanganisa munyaya mwana. Mai guru vauya kwauri vautaura kuti pavarada chiredzwa chikurera kwakaita mwana wake. Wako. Wako iwe. Zvikafamba sei ukati kudii? Ndikati ko mwana anofanira kutanga asvika pamusha sekuti mwana uyu handimuzivi kubva kuzvarwa kwake. Ndaita zvekungofungidzira. Ko akauya ndikamuonawo 2-3 days tichataura toona kuti zvoni kusvika kunoenda mwana pamba tingatadze kuziva kuti tochitora danho rinoenda kupi kubva ipapo.
in other words kuti wakatambira shoko iroro shoko iroro ndakaritambira zvokubvakacha mwana zvinorongwa kaizvo but zviri kutiziva kuti izvo nyaya yemwana ari kwapavari ndewako wakazvitambira ndakazvitambira right pavari auda chiredzwa right gentleman handi pachiredzwa chapavari akarera mwana uyu tinofamba sei yes apapa uyu marume haana kugutsikana nechiredzwa chakachaja saka achifundzira kuti vamwe vangaite revhesi votanga zvakare kutaura bcause izvi ndozvarambwa zvakatongwa namamapani ndozvarambwa namarumani saka tiri kufungidzira kuti pavari anganyatsojekesa chiredzwa chake kuti chiredzwa chake chingafambe sei uye angada mari kubva pakuchengeta kwawaita mwana zichienda kumberi pavari kazhinji kachirusana nenyaya idzi vari tezvara varoda chiredzwa kana kuti amai vakabikira sadza amai vani vemudzimai handiti vanhu vanoziva nezvechiredzwa vakarera mwana unkuwashi handiti saka this time amai vakarera mwana wavo vega vari pamurume wavo shure mokuwirirana saka zvopaita sei baba murume ndairobatana ndiyanoshanda rotira pauchiredzwa mirai tsana pachiredzwa kanda zvinhu zvino aiti mugoti ndinganagota mabasa kugota geti muna vane geti ndirimukwira ndori nenyaya mugoti wagara uripo mugoti wagara goti waona ba uripo mugoti wagara uri right zvirava kuti mugezhi ndorida kuripwa nditaurete inini ndiri kuona hangu nyaya yeva ava ndiye mukuwasha handiti ndimuri kugara mune mwana uyu handiti very good ndanzwa muchiti imimi kwakauya mari yetsvakira ino muchibva maitambira handiti ndizvo right inini ndaona kunge asi maizviziva kaimi kuti mwana uyu hasi wechi inini ndaisingazivi kuti mwana hasi wangu saka makaitambira sei mari musingazivi kuti mwana hasi wenyu ini ndaiziva ndichiti mwana ndewangu maiti mwana ndewenyu mwana ndewangu makatambira muchiti mwana ndewenyu mwana ndewangu ndakazviziva inini mushure mokuti Archibald akaenda kuna atezvara ndobva vati mwana Melissa pana baba vauya kuno kuprasa vakutaura kuti mwana ndewavo ndakati imi maatezvara imi mazotambira sei pauya Archibald achiti arikuda mwana ndewake atezvara vakati ini ndozivaiwo mukwasha okay unoona pakera chitsotsi apa vane chitsotsi iwewe akazokuudza kuti adzimai ako akati kudi after that vakati kudi iwe akazokuudza here adzimai ako kuti mwana ndiwaningi takanesana ndakubvunzana taamumba pamusoro pekuti shoko rakanga rabva kukusha ndakati amai mwana chinonzi chokwadi ndechokuti kana mwana asiri wangu imi maakutota hembe dzenyu mudzokera kumusha kwabva nyaya iyi tozokurukura pamusoro pezvazvo kana makatadza kuda kutaura zvakanaka kana kutochekana nemapanga kana kuti kutoraona tingatirovane pano ndichitaridza kuda kuvafundisira kuti vataure chokwadi chavo wataura kuti hongu mwana hasi wenyu ndobva ndadzosera nyaya kuna atezvara ndikati atezvara nyaya iyi imi ndimunofanira kuiendesa kudare atezvara ndovati kana mataurirana nemudzimai wenyu mawirirana kuti shuwa mwana ndiwaArchibald muendesai nyaya kudare ndobva taendesa nyaya yangu kudare ndaendesa nyaya yangu kudare ndobva inotongwa yatongwa ndobva ndataura zvandakataurawo ndo zvinongori zviri mumapepa ndofunga ndaenda ndakuchinhoi vandakazofonerwa kunzi Archibald amhangara futi nyaya iye kune mumwe mambo kuna mambo chaiko kuna mambo saka handina kuzoziva kuti chaakamhangarira Archibald tambonyorerana pasi kuti atenderana kuti inini ndakamuchengetera mwana wake ndakamuendesa kuchikoro ndakamitira zviri kusvika apedza chikoro handiitika ndakati ini ndiri kuda 1.5 dzakauye dzakanzi imombe $400 tofunga takaparadzana
mapedza ndapedza. nyaya iri panapa ndeyekuti makatsotswa nemukadzi wenyu naatezvara venyama, then imimi munofanira kureva uredzwa hwenyu. Imimi munofanira kutaura naatezvara venyama, kwete kunotaura nemumwe murume uyu. Uyu haazvizive zvekuroora kwenyu kana kuti manzwa achikutaura kuti akanzi mwana tichachengeta kana tisingakanganisi. Saka imimi wamai makatokanganisa kuti anatezvara endai kudari munonodini. Imi maifanira kutomhangarira atezvara venyu, ndimi maifanira kutomhangarira takanichengetesa mwana asiri wangu. Munyatsodzwa ndo pane nyaya. Saka uyu haanei nemimi, anobasa naatezvara vaka. Imimi hamuna kutsotsana neuyu kana kuti anzini. Nyaya uyu anofanira kutaura naatezvara vaka. Imimi munopa mhosva atezvara venyu apa nemukadzi wenyu ndo achakutaurai kuti asi matini takamuti akachitaura kuti mwana ndiwaniki ndo akakurodzerai mukadzi ane mwana wamusingazivi. Inini ndinoona sekudai ivo vana chavo chavo vana basa ava vane mwana toita kwekutenga vamwe vanoraswa chinhungu vachichengetwa vachikura vanenge vane vabereki vavo. Asi kana mwana achichengetwa sekuchengetwa kwaanga achiitwa asina dambudziko raanga achiwana, mwana anga aine vabereki. Asi pakazoita mubereki anoti dhini muridzi wemwana iyeye, iye akura kare akwanisa kuzvishandira, anofanira kubhadhara neexpenses yekuchengetwa kwakaitwa mwana paakachengetwa. Because mwana haana kuchengetwa kwachitezvara, mwana akachengetwa nemumwe murume. Saka murume uyu anofanira kubhadharwa maexpenses akaita because akatobribwa nevakadzi vaviri, mukoma nomunin'ina, kuchengeta mwana asiri wake kukura for 24 years nechitsotsi chakadaro mumba. Mwana iyeye ozotanga kuzoziva kuti mwana iyeye haazi wangu. Iye anga achiburitsa mari anga achisenza, chikamu chaachienda kumwana chinoda kudzoka wakomana kana paane mumwe munhu ari kuti ndewake. Haana kuramba kuti mwana uyu ndewangu chete, asi akachengeta. Asi ati pawana mumwe munhu ati ndewake, kana awana anoti ndewake uyu ngaabhadharewo mbichana kukura kwemwana. murume ndomutenda sereki nyaya dzinoita kana makoti kana kupondana kwavanhu dziriko kuti munhu anerera munhu ukura munhu achiwesta handiti uzitaura kuti mwana asi wako zvine panezido pamwe vanhu vakapondana kuti waidi kutaura wasted a lot. Zvino izvi tinotenda baba iwewe kana uri munhu ane sense akabva kune vanhu ipa munhu zvinhu zvake utore mwana wako iyi. Initial claim ya John zvene anga aine 4,000 chini 4,320 ndo yaida. Mari yakazoderedzwa kuti zvaita sei nai John? Takataura naAchibod ataura kuti pamusoro imwenda mberi. Takataura Achibod ataura kuti mari yawandisa yandiremera. Vandati asi mumwe wangu rikatidzoke kubva from 4,000 kusvika chi mu 1.5. Tichitaurirana tichiwirirana. Okay. Pakanaka ndada kubvunza manje kuti kuna Achibod nyaya yese wainzwa iyi uyu akuderedzera mari, iwewe uri kuti mari aderedzere chii here sezvo mwana wako ane 24 years kana kuti uri kuti yawandisa? Kuite mwenda mberi ndaitochema kuti mari iyi yandiwandira pachiredzo handiyikundi kuti ite 1,500 handiyikwanisi. Saka mwana uchada? Mwana wangu ndinomuda. Mwana wako akarerwa kao? Akarerwa. Mira unzwe kaiwe zvinhu zviri kutaura naJohn kao zvinhu ndiye akariritira mwana iye kubva kari kacheche kubva iri nhumbu yacho right kusvika zuva ranhasi.
Saka 1000 chii kubva pane 24 years. Chii 1000? Imari yakati wandei isingakwanisiki kuwanika. Iwe ndwisisa iwe. Enda mberi. Ndwisisa iwe mwana wako akati wakakura 24 years hazi kutamba naye. Mari sauzi chiri chakuoni. Kati $2 per day. Imari hiyo. Imari hiyo. Ndwisisa mari please. Achibodi. Sadza renta $1. Angwana takuda izo. One plate ine Takuona kuti wakwenda musango. Basikati ine $1. Ya. Manheru $1. Bakusenti yacho $1. Anditi kunyasterera. Munhu adya $1 a day. Chita 3 times 365 times 24. Afuna kuti ashibudi. Kora asati ataura zvemari yechikoro, asati ataura zvemapamba, asati kutaura anything. Ndana sekuru wangu. Ndina sekuru wangu akagara. Aya vanombasi yachisekuru wake. Hapana mari anokutidzwa ashibudi. Majasi. Asi kama karai kumi ashibudi. Zvisho muningini. Mari yo yachajwa. Ishome mwana wao. Sofa ishome. Iyo yazi kupuwa mwana wako. Nesuko umuroja iwe. Kana asingabone ngagara angomba pavari. Mutengezere pavari mwanangu. Pavari tora mwana zvatopera. No problem. Vana vanotengwa ava, vanonhongwa futi. Handisi kuzviramba baba. Manje kunosubhadhara chibhuti chekuti aiwa ndinotenda. Mari ndikavandire kutenda zvangu kuti vakachengeta mwana handisi kuramba kuti sofa ndichiri kutenda nemuromo. Asi inini chaitodirwadza ndechekuti ndaida ndisingatombonge ndakauya kudare nokuti ndakatiita mwana wekutomboita zvekudhimanda. Asi vaiviga vachiramba nemwana wangu. Achibhuti ndaivige. Aiwa. Kumanje. Kwete atezvara. Indatodhimanda kuna namai guru. Mai guru vachona varipo. Aikazi. Ike vakadziwa kwavo. Tsotsa murumo uyu mani. Iwo unombotsotsa wakatsotswa ndeuyu. Alright. Ndikuona kuti uyu abvira kuti achikuti maiguru. Naye maiguru. Uyai panapa. Ane shungu nekuti mungoona chamunotaura padare panapa. Abvira kuti achikuti maiguru chete. Amai guru. Mwenda mbe. Ndi anambu. Standenzi shorai. Shora yani? Marufu. Shora marufu. We, ndezviri pachituku. Tiudzei nhoroondo yenyaya iyi. Uyu achibhuti anongoti maiguru. Nyaya iripo achibhoti zvakari kuramba mhosva mhosva yemwana wake. Mwana wake chokwadi munin'ina wangu uya achiuya. Nhumbu yanga iri yachibhoti. Mwana wake zvakari ngotenderera apa paanongokutenderera imwenda mberi achiti hazvisiri zvasirizvo. Mwana ndiwake kana takamisa mwana wacho ipapa uya ari apo. Takaumisa ipapa makatarisawo. Munotongoona kuti mwana wayo ndiwani? Ndiwachibhoti. Saka chii chakaitika kuti izvo uyu John uyu pavari uyu mumuvanziri kusvika pazera iro riri? Taingoitira kuti pamwe timbochengeterwawo mwana mwenda mberi. Saka taingoitirawo tingochengeterwawo mwana iyo plus kutiwo kana kuzoteerawo mwana zvaari kuti amai guru izvi haana kuzomboteerawo kuti nditeere mukadzi uya akaenda nepamiri wangu. Saka isusu totowana mhosva kune murume wedu watakaita sepatakagara naye. Paimuteera seya nemurume wake. Ndesaka tiri kutaura kudaro kumwenda mberi. Okay, saka imimi maite muchengeterwewo uye mabvuma yenyu kuti murambo wenyu mune mhosva yamakaita kuna pavari handiti? Saka 15 uyu pavari tomusunungura zvedu 15 asikadari rasara kwamuri imi kuti moita seni iripo neuyu momuita seni mwana wake mune nzira here yamuchaita kuti mwana wake zviri pamutemo ave mwana waAchibodi? Nokuti zviri pamutemo mwana wapavari. Bethi akatoreswa nani? Bethi ndera pavari.
kubhetendera pavari ravakatoresa. Toita sei kuti mwana Archibald abhadhare mari yake izoti kubhadhara mwana wangu? Ndakatauya pano mwenda mberi kuti mutibatsirewo. Amai guru taurisai kazi. Ndesaka tauyawo pano mwenda mberi kuti mutibatsirewo. Asi aringotenderera zvake, mwana ndiwani? Ndiwake. Zvokuti mwana wacho takatomumise ipapa kuti uya apa mumuone. Mwana ndiwake. Mwenda mberi ndiri kurwadziwa. Varume tuwa vana problem. Vakadzituwa vandowanda. Vakadzituwa. Atezvara vana dambudziko. Isati anovhura maronda. Aiwa, asi manje zvinorwadza kuti pavari handiti aziva mwana akura wanga achichengeta urinasiterera akuda kuzonzi asabvisiswa akuda kubviswa maronda zvinourayisa anomuziva mwana mberi zvinotourayisa zvokuti dai nandiri ndakaziziva panguva yacho pangu pakadai pakasvika netu uyu Archibald achivigirwa mwana nana guru vapenyu vakuru vakadaisa nhasi zvobuda pachena toti no maronda aiva atagatirwa kuzivhura maronda apa pakaipa apa mwana mberi vanhu vanga vachifanira kubhadhara mari ava vanhu vakaipa the key people chete vabvuma amai guru vabvuma takakanganisira murume wedu aiwa ngatichiita senyaya yatopera ndowapedza totsvaga solution yekuti izvo todini iwewe ka anoziva kuwana mwana wake zviri official mwana ane birth rababa vanga achigara vakamurera uyu anoziva kuwana mwana wake zviri pamutemo kuti mwana aenda kwa unezva unoziva kuita iwewe kwatsapo handiti 1 kuti urawo kwatsapo upe mwana iyeye kuitana pavari unoziva kumutenda somehow zvakatiwa nedare reya zvauri kutema kuti handina izvezvo nokuti unoziva kutombowesta nokuti zvikufambiri handiti hapana chausinga kuchema-chema zvinhu zvese zvakarongeka mwana wako wakarerwa kubva ari mudumbu kusvika paari nhasi amudzimai nevana vairi saka chimo chako chiri paiwe chimo changu chiri unotomuti mwana wangu handei kuzvidhina kunochaya zvidhina tibhadhara anani vakakurera akuzvishandira kao semunhu ane murume wake nemurume wacho murume hatizivi kuti anga akabvisa mari yakaita aiwa hazvinei newezvo hausati wauzviziva izvozvo aiwa handinoti toda kuiziva zvedu mari yacho uchazozviziva kana mwana official aya wako wauchachinja birth mwana akuya kwauri uyezve ndonge wapana atezvara zvinhu zvavo uyu wamupa zvinhu zvake kuti utore mwana wako tikuirana saka anatezvara hamungakwire dare ranhasi nini nokuti mauya panapa kana muchazokwira dare muchakwira dare tirimbogadzira kuti uyu apuwe mari yake kurera kwaakaitaura mari yakanga yakanaka ichazi 4000 yanga iri shoma stereki but dare rakanzwisisa kana yakanyangunzwisisawo futi wakupedza 1.5 ishoma stereki bisa hana yake akarwadziwa unonzwa kwa akabva uyu mai guru wako wanga uti mai guru wako vaya vakamuvanzira futa vakavanzira iwewe vakavanzira uyu kunyanya uyu vachiti anchikuda kuti tichengeterwa chifevha iwewe ini ndaitobvunza aiwa vaitofevha iwewe vaitofevha iwe kuti vasati utaurire uyu mwana wanenge akauya kudhara karika checho zvino vakafevha iwe kuti vachiuya vachishandisa uyu mwarakanaka mwana mberi izvo zvisi so kana mari ichitouya zita kana richirira pavari kusenza anongodya zvakasununguka angarwe kana achiroorwa mukwasha kwaya nemari pavarirova zvako kana uyo asati aita mai ndeyako kuti mwana ndovako so ana tezvara nemhuri yenyu ikwasha wenyu zviri pamutemo mako muziva kao baba womwana tarisira zvinobva kwaari tinotenda munhu watiri kuona fanike akashandiswa anosinga kupuwa fair ndeuyu imimi uyu akatokwira dare aibva zidima simangu makwira dare racho ikwamapani saka mafanike kuona abereki uyu mari yake unomupa rini nenda beri pari zvinozi zvinomirira musha
handingatauri kuti ndinomupa mangwana kana kuti chi, asi ndogona kupota ndichiti chikamu nekufamba kwenguva. Zvinopera rini chikamu icho? Zvinopera rini? 1000 chi? Iyo mutongo wakapuwa namapani unoramba wakadaro 1500 inotodiwa. Ko kana dziri mombe mwenda mberi. Kuno mombe dzangu dzinoti dhure kupfuura dzekumapani. Dzangu dzinoita 350 imwe chete. Wazizwa? Imombe 4 izenti. Mombe kani? Yada 500, 300 zita 5. 4.4 ni hapo. Mombe zikaita 4 dziri right. Dzinotsika. Dzinova rini? Ndikwanisa kupota ndichiwana mari kana $100 pamwedzi handikwanisi kuwana mari. Aiwa, urikuita zvekutamba kaiwe. Urikuita zvekutamba, wakutoita zvekutamba manje because apilo yako kai. Unoda kuti unonokerwa so. Zviri kuitika mwenda mberi ka. Kwangu kutonetseka kuti ndinoiwana kupi mari ndosaka ndandaita apilo. 1500. Wangwaira udari, wangaifunga udari chaita sei? Aiwa, zvaiva zviri nani dai kuti. Aiwa. Wanga uchiti dare rinochaita sei? Darida kukubatsira nyatsotaura kuti dare richandideredzerawo kubva pa 1.5. Dare neguru kupfuura kumapani. Apa watodzurwa iko mapani. Wakati dai kwakuroga rakatangana pano. Dare neguru so wakati wedzurwa ini. Handisi kuzviramba Watodzurwa sita. handisi kuzviramba asi ndanchikumbirawo kuti dai dare rakwanisa randidzikisirawo mari iyi yakawandisa handikwanisi kuiwana. Saka mari yepano mai. Chajwa ipano. Tikapedza lungwana wakatongora kuda kura. Towedzera? Kwete mwenda mberi. Unoita uchiombera pasi paunongedza pane chiko munozerera pasi apa? Kwete mwenda mberi. Kufana iwe. Mimi baba mwaita moyo wakanaka mwana. Ndinokupa nhingi. Ndinokupa 3 months. 1500 nisongea panapa. Handisi kuda kuti murume uyu ave nezvinomurwadza. Ane ropa rake, ane kwaakabvawo, ane mudzimi yake. Mwana wako kuti ararame zvakanaka. Nyaya yemavhura iyoyi inosimudza zvakawanda. Handiti? Vana tezvara inini uyu mangarira emunhu. Azvinzwa ka? Mumangarira aende kudare. Tione kuti izvo aita zvinokodzera kuti azvitwe kuna tezvara. Kuti muzomupa mwana wake zviri end over pamutemo. Handiti? Good.